Bad company. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Well, it's another thing from the Midlands. Stallion gangster. Turn up this six melanti ush karat. Pisa, bese bana period. Pisa, bane wunu ush karat. Pisa, dengeni na bush karat. Ya mise pun up this six balance. Pisa, period. Pisa, ush karat. Asku vaziva Muhammad Zilo, asku vaziva nyangwe Master Selino, asku vaziva kuzoti mudana rasi, asku vaziva vaziva kunyepera nautindo, vakutonga nzingu matakisa, vashporonga, mena nova simbisa, zvekunyepa mchafa ndino vabirisa semapepa. Vaziva kunyepera nautindo, vakutonga nzingu matakisa, vashporonga, mena nova simbisa, zvekunyepa fa ndino vabirisa semapepa. Form 4 kuchikoro zvangu ndakapasa chiyo, ndairova maats paive pasina bayo ndaimhanya nezvimoko zvainhuira dio miriro nachosi brenda natiyo nkazorambana natindo achangobva kufiyo kila mani faya ndivachiri kugona nziyo even chapresa sati aimba tiriyo etatona sati andiridza paredio one of the six balance bosh karat pisa bese vana period pisa pane unhu wesh karat pisa ndenge ndina bosh karat amisa one of the six balance pisa period. Zvagara zviriwe ndovadeurira tamhine ropa kuti teu ndodidhira mutamo vanodidhira muweu vachazopa kumba vacheuka kuti cheu bvunza ne fabu kana fideo 323 vari kumhanyisa odi ndine mapombi murodhunge 40 handivakwata ndovatsika unge rodhi ndinovadhirizira pasi semugodhi ko ndiri tichandovaparira pabhodhi havana tsika dai vangoti hodhi dzinenge zvishatwa makala unge kodhi ngomanyuwani fabu apulodhi ko andide kupusa saabra skimbo kubvumira swanda anityise gumbo sori henyu zvakaitika ikoko dai kuri kuno tairova nemutsvimbo bababiya bates scatter monions tomatoes shallots rep tsunga pepa usasoti ndinonyapa King Abdullah Pisa, wish karate. Your nasty, I miss a pizza, wanna pizza karate.